Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me.
Jesu mutungamiri, isu hatichazotyi, titerere kwaari, toimba parwendo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo. Tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu hatichazotyi, titerere kwaari, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, kumusha, kumusha. Tinoenda kumusha, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, apo kusina neema. Jesu ari kupenya, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinda, dakara tinoshika, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, toyenda, toyenda. Gerufaro toyenda, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Makadi wadiwa waterere, tinokutendai vhiki rino ratiri kuendera mberi nechirongwa chedu chatiri kukurukura, kuzunza nekusakura nekudzumbunura nyaya dzine chekuita nemichato, magarisirano atinoita varume, vakadzi, kunyangwe nevana, kunyangwe neveukama. Tiri kufamba nedingindira rine musoro wenyaya yokuti family circle. Nhasi tine musoro wenyaya yokuti kupindana kwemazuva muwanano. Toda kuti tende wadiwa watereri nekuramba kwamuri kuita muchiteerera, kunyangwe nekusapota maprograms aya. Chana nchikukumbirai wadiwa watereri, panongotanga program, please like to our Facebook page yakanzi Bluffy SDA Church. Tichakumbirawo zvekare kuti muite subscribe to our YouTube channel. Chimwe chikuru chatanchida kuti kumbire ndechoti even panotanga program, let's feel free to share or even to tag my friends edu. Kana tine mubvunzo whatever zvatoda kubvisa kana kuwedzera, you are free kuisa panhamba dziri pascreen. Nhasi uno tine rombo rakanaka, tine vadiwa vedu vaya vedare vatichakumbira kuti vazviintroduce one by one, tichitanga namai. Makadiwa vatereri, zita rangu ndinonzi Mai Ngwenya, ndinopinda kuBorodale SDA Church. Kazai vatereri, ndinoitwa Baba Chinyandura, ndopinda kuwadzana East Church. Tinotenda nevedare zvimwe kudawo muwari kutanga kuvaona, kekutanga vanhu vane experience panyaya dzeshwiro dzeupenyu. Mai Ngwenya vane bhuku ravakanyora, vane rimwe ravari kunyora
vachinyandura vanozikanwa zvikuru pakuronga maseminars efamily life, even munyaya dzekupanga mazano. Musoro wenyaya musakanganuri kuti kupindana kwemazuva muwanano. Tichitarisa kana mukomana musikana vachidanana vane zvinhu zvavanoita, vane mazita vanodaidzana, switi, hani. Vamwe vacho sezvatakambotaura mashure vanogona kurotana vakagara pamusoro penyanza, masasa egungwa achivasesedza. Zvigumire ipapo zvinozopinda muwanano. Then muwanano mune zvinoitwa mazuva ekutanga, marriage ichienda. Pane zvimwe zvakawanda zvinoitika zvatichadzumburudza muzuva ranhasi, kupindana kwemazuva. That's why vakuru vachitaura kare ahagare ari kare. Nyangwe isusu takagara kudai, pane tumwe tunhu twataita tiri vapfana twaitinakidza, vamwe taispina tichiita samasouti, zvokuti zvimwe zvacho dai tine simba taigona kubata the hands of time, taigona kudzokera tiri vapfana tisina stress kana kufunga kuti school fees zvinhu zvichifamba zvakanaka. Zvotainzwa tuchinzi ane BP toshamisika kuti BP ipi, because zvinhu zvaifamba zvakanaka chaizvo. Life airambe yakadaro, kupindana kwemazuva. So tine vedare vatinavo vatichakumbira kuti tidzumburudze nyaya iyi, but tisatapinda munyaya iyi toda kuti tinamate vadiwa vateereri. Tichakumbira Mai Ngwenya kuti vatipe munamato wekuparura chirongwa chedu. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, tinokumbirawo wisdom inobva pachigaro chenyu chenyasha kubatsira dzimwe mhuri dzakatikomberedza dzakateerera nyaya iyi kuti dzirapike kana dzine kurwara kuri pakati pavo, dzimwe dzava pakati pekuputsika nekuda kwenyaya dzisina kuadhireswa kana kusaziva kwekudziendesa. Saka toda kutendai neplatform ino inotaura nyaya dzinowanikwa mumhuri dzakasiyana siyana. Chitikomborerai nekuti tungamira notakumbira muzita nemuropa raMambo Jesu. Amen. Amen. Mhando yekutanga muchato yewanano yandoda kuti titange kutaura nezvayo iri mukati mebhaibheri. Kuna Genesis chapter 1 paverse 27 bhaibheri rinoti, Mwari akasika munhu nemufananidzo wake, akamusika nemufananidzo waMwari, akavasika murume nemukadzi. So point iri kubuda apa ndeyekuti murume ane mufananidzo waMwari, mudzimai ane mufananidzo waMwari, akavasika vari vaviri. Saka ndo mhando yekutanga yatiri kuona apa. Amenoti vachinyandura, muri kuonei pamhando iyi? Muchitoona Mwari ndiye ane originality wemarriage. Marriage iri kutotangwa naiye achisika vanhu vaviri. But marriage hairambi yakadaro, vanhu hatirambe takadaro, tinochinja. Kubva pamusoro wenyaya mataura kuti kupindana kwemazuva, tine mastages atinopfuura nemaari. Tinotanga tichiri vadiki, tigokura, tigozoita mhuri, vamwe vanouya vachitijoina, tigozoita vana sekuru, tigozoita vazukuru. Asi kwazvinotangira zvinotanga nevanhu vaviri pazvakatangwa naMwari. It's unfortunate chivi kupinda kwachakaita chine mamwe machanges achakaunza akanga asiri pazano raMwari. Zano raMwari rangesire kuti vanhu vanofa, rangesire kuti vanhu vanochembera, ranga ringori nemarriage nemufaro. Hatina kuzoita rombo rekuona zvinhu zvakadaro, but nekuda kwechivi tane zvatakutodzidza zvatiri kuona kuti pane machanges anogona kuzouya muupenyu nekuda kwemacircumstances anoitika muupenyu. Kupindana kwemazuva muwanano. Ameno Mai Ngwenya, muri kuonei panyaya yatiri kukurukura iyi? Marriage munotofambiwa, hairambiri tiri mukomana nemusikana. Mwari atanga nemunhu wani, ndokubva aona kuti agare ari wani hazvina kukwana, ndobva amutsvakira mubatsiri. But chandinoona pamastages apa ambotaura navachinyandura, mastages ese pane zvinoitika paeach stage ende zvinofanira kuraramika tichiziva kuti zvinowanika pastage iyoyo. Inini ndinogara ndichifunga kuti zvakanaka kuti chokwadi marriage vanhu vanogona kukura ivo, asi harisi zano raMwari kuti rudo rukure runzi rwachembera. Ngarurambe ruripo pamastages ese, whether vanhu vari 20 or whether vari 70, vanogona kuramba varipo baba namai. But zvinogonawo kuitika kuti umwe anogona kuzopedzisira akufamba ega, kana kuti anogona kupedzisira vakufamba vasisiri either vari mai vega kana kuti vari baba vega, nekuda kwekuti chitema chiripo
kudhistota zvinhu zvese zvakaitwa naMwari. Thank you so much. Toda kuti tende. Saka mhando iyi iri kubuditsa vanhu vari vaviri vanofanira kuenjoya marriage yavo. And I always say kana pane chinhu chiri sweet this side of heaven, muchato vaviri vanofanira kuenjoya life. Hapana chinhu chinofanira kuvadzivisa kuti vafare. Maingwenya mataura nezvenyaya yerudo kuti tingachembere hedu panyama, but rudo harifanira kuita sei kuchembera. Actually like wine, kugara kunoita wine, it becomes what? Sweeter. Handiti ndo zvinofanira kuita rudo rwedu. But pane advice imwe yandofunga kuti toda kuti tipe kubva kuvaviri apa. I've noticed kuti mukomana nemusikana vakachata vane imwe yavanopinda stage, honeymoon stage, havabike ibvi nyange magetsi akanzi hakuna kuti vaende papramasof kunganidza mapiwa zvinonetsa. But as time goes on, hapana anomuudza musikana. Unoona ega akutsvaga tsotso, akubika zvimwe kuda mari yezvipo yaita sei yapera. Maybe ndisati ndauya kwamuri wachinyandura ndamboenda kuna Maingwenya. Maingwenya I've seen kuti kune mayouth ari kujamba mamwe mastage. Ameno ipfungwa ipi yamungape? Vamwe vanogona kuya pastor, ndanchikumbira kuti mungotibatanidza tozoronga muchato pamberi apa. It's okay. Hapana chakaipa, oro tida kuzoronga hedu tambosetla tane mwana oro what. Pane dambudziko iri ramungagone kuwana panyaya. Inini handifungi kuti tingatarisa tichiti idambudziko. But stage yacho yekuti varida kuzochata, still pane honeymoon phase yavanopindana nayo. Muchato istemp yavari kuisa parelationship yavo. But pavanongoti chinongonzi honeymoon stage, it differs from person to person and inolasta zvakasiyana. Vamwe inotanga from courtship mawe imomo ichienda mumarriage muchinopa muchato. But kungotanga kugara mese ipapo pane zvinoitika, kakutamba kamwe kanoitiwa, kakufara kamuri kutaura ikako, zvinhu zvinoitika pama early stages of any relationship marriage. Every relationship chero dei hunga ushamwari usiri hwemurume nemukadzi chaiwo hunotopinda muhoneymoon stage. Saka stage iyoyo ikazopfuura, kana maakuda kuchata hamugoni kuzotamba kamutambiro kamaita chero kuti maakuenda kuhoneymoon maakuda kunoitei, because zvinoitwa ikoko mazvijamba. Saka matangiro enyu ngati ingovateedzai kuti ihoneymoon. Avataura point. Ameno wachinyandura muda kuwedzera here kati pane zvinhu zvamuda kutsimbidzira again pavaviri avo? Ndoda ngotutsira pfungwa yataurwa naMaingwenya. Chimboonai experience yemwana achienda kuchikoro grade 1. Vana mai vachitenda nemwana vanotoziva zvazvinoreva. Ari kutanga kuona vanhu vatsva, vanhu vasina mbogara navo, vanhu vasingazive, ticha zvokuti vamwe tairidza mhere, mai vaakutisiya. But istage inofanira kutopindwa nayo. Zvimwe zvacho taitozozviseka, zvimwe zvacho totozonyara nazvo mukukura. Saka honeymoon stage, in as much as vamwe vangade kumbozvavoita vangotanga kugara mumba, ifezi inofanira kutoitwa because that's the first experience, my first days kana kuti chinhu chekutanga vanhu vachipinda marriage. Saka experience isingade kukanganwika muupenyu, inoramba ichikudzoreredzai. Womboona kuti kana mukanotorwa mapictures muri kuhoneymoon, kana mukazogara nyange mukambonetsana ukambotora mapictures ukamboona pamakatangira, zvinodzora ndangariro nekurapa mwoyo. Thank you so much. Nyaya mataura echikoro ini ndakatiza first day, ndakatiza pabreak time. Mai vakati kochi chaitika chikoro chapera, chatopera na 10 pfuko chakwanisa kudzokera. Point yamataura Maingwenya na Elder Chinyandura ipoint yakanaka chaizvo. I've seen kuti kune mamwe mayouth ada kujamba mamwe mastage, because zvimwe zvacho mukada kuzozviita mane vana satone machallenges, munogona kutadza again kuti zvinhu zvenyu zvibude semabudiro azvaita muri mukomana nemusikana. So fambai, kana iri time yekutambisa jenjere tambisai jenjere, kana iri time yekubika sadza remadhaga bikai sadza, musajambe mamwe mastage. I think takataura imwe pfungwa again kuti muri tu nyange mukasaita vana it's okay, muri yakaita sei yakakwana. Don't even compare life pa next door. But two apa kupindana kwemazuva, mune dzimwe reshwiro dzeupenyu dzamungade kuwedzera pavaviri avo? Rega inini ndipinde ndichiti pamataura pfungwa yekuti itori mhuri. Vamwe vanofunga kuti chinonzi mhuri kunge vana vapo, but pamunongowanana muri vaviri, whether maenda through muchato or
maita zvekubvisirana rora zvichidaro, matobaba namai pane zvakutotarisirwa muupenyu kuti munge muchiinjoyawo muri vaviri. Mukomana anga asati ambobikirwawo sadza nemunhu ari mudzimai wake, hakuna chinhu chinonakidza chekubikirwawo modya muri vaviri pamwe muchiseva mundiro imwe chete. Zvimwe zvinhu zvinoshuvirwa nevakomana kana vachinge varoora, uchitoziva kutoti hembe dzangu dziri kuainwawo naadzimai vangu, uchitoendawo kubasa uchiziva kuti kune munhu akakumirira ariko kumba. Izvozvo zvinhu zvinofadza zvikuru zvokuti iexperience inodiwa kumunhu wese. Ameno Maingwenya, mune zvamuda kuwedzerera? Inini pfungwa yangu ndeyekuti pasa pauviri ipapa vanhu ngavatore advantage yekunge tichiripo tiri vaviri. Nekuda kwekuti inini ndinogara chansaura rekuti munhu wese ane expiry date, ende patinonge tichirega kufara tichipostpona, life is not a rehearsal yekuti tinoti tichazofara topostpona mufaro wedu. Ngatifarei every day nokuti hatizi kuti tine mazuva mangani tiri tese. Saka vanhu vanozotanga kuda vanhu vakafa vapenyu vasina kumbovapa, zvokuti unenge uchitarisa kuti vanhu vari vapenyu ava vaisatombodana, saka vari kuchemei kana kuti varomboita nezve. Saka ndoda kufunga kuti panguva Mwari akabvumira kuti munge muri pastage, whichever stage yamabvumirwa kunge muri, dei Mwari aita kuti vanhu vazive kuti ndiyo nguva yekudanana. You see kuti macouples vanotswinyana nepinjis, murume nemukadzi. Maingwenya vari kuti life is very short. Ndikuona muri kubuditsa pfungwa iyoyo. Vamwe vanorowana nemugoti, kuna anamai vanorova murume nemugoti anomupa makota paya every day, chitandanisana kuroad, ende ameti vari pamwe vanoti vakanetsana mumba nyaya inonoperera pakati peroad. Takakurira mugeto mekuti mai vakangodenwa nyaya yaperera vanomhanya pakati peroad, ndo panoperera nyaya. Life is very short. Pfungwa iri kubuda ndeyekuti let's enjoy life. I always say tikapiwa 70 years, it's just 3,300 weeks you are gone. 70 years hanzi unotora 23 years wakarara, 19 years kuchikoro nekubasa, 9 years de recreation, 11 years dzekutravela, 4 years dzekugeza, 4 years dzekudya, 4 years dzekurwara, 1 year kunamata Mwari, you are gone. So enjoy life. Imwe song inoti don't scatter roses when I'm dead. Ameno vachinyandura mune here zvamuda kuti muwedzere panyaya? Munoona zvimwe zvinhu tinozozvidemba mune remangwana, kuti dai ndakaziva. Munoziva dai pane mumwe aitaura achiti madzimai achitaurirana pamusoro pevarume vavo vaitaura kuipa kwavo, kana kuti uyu anodai, varume vanodai. Asi mumwe wacho akazofirwa nemurume. Afirwa nemurume, shamwari yacho yakanga ine murume mupenyu yakashamisika nemachemero aita shamwari yacho kuti handi here munhu aitaura kuipa kwemurume. Ndobva atozodzidza kubva ipapo kuti saka taitaura zvinhu zvisina maturo, varume vanodini? Vanodiwa. Saka munozoona kuti kune zvimwe zvinhu zvinokosha zvatinogona kutamba nazvo muupenyu. Munhu anoda kudiwa ari mupenyu. Kana mai vade vari vapenyu vaitirei? Pane zvimwe zvatozofunga nekudemba kuti dai ndakaziva ndakavaitira zvatinotadza kuvaitira varipo. Inguva yekuti tifare. Saka mastages iwayo anotibatsira kuti tigone kuona kuri kuenda upenyu nezvatinofanira kuitirana muupenyu. Ndoda kuuya kwamuri Maingwenya. But point yamuri kutaura vachinyandura very important. Varume akamana kumbosurprise mudiwa wako, vanana mai kusurprise mudiwa wako hapana chakaipa. Kana ukada kubikira murume mabwadabudibwa, magrivodi, ameno nyeve here yauda kubika, it's okay, muitire ari mupenyu. Vana baba mada kutenga jojeti, tererini, zviitirei vachiri vapenyu. If you ever notice kuti pane zvinhu zvakawanda zvatinoseva, zvimwe zvacho tinogona kufa tichizisiya zvakadaro, even masutu, atiri kuti special occasion, let's enjoy life now. Ndoda kuuya kwamuri Maingwenya, pane imwe challenge yandaona iri kuitika especially kuma young couples yekutadza kuadjusta. Vanhu mazuva ano vari kuroorana vati kurei. Tikatora mabooks angu 5 evanhu vandachatisa mabhuku, I've noticed kuti vanhu vari kunochata kuma 30, 34, 35, both vakomana nevasikana. So dambudziko randaona nderekuti mukomana anogona kutamba ujaya kwenguva yakati rebei, musikana otambawo mhandara kwenguva yakati rebei. Pakuzonosangana panyaya yekuadjusta iri kunetsa. Ameno mune shwiro dzeupenyu dzamungapoera?
ndofunga kuti nyaya inoitika zvimwewo futi zvinoitika ndezvekuti munhu anenge aita independent for too long. Exactly. Saka anenge ajaira kuita tunhu twake, kuzvibikira, kuzviainira, kuenda nekudzoka nenguva dzake. But marriage requires kuti paite adjustment, not kuti you abandon your life, but that you also appreciate kuti there is now someone you are sharing your life with, and it's not just about you. We are doing us munhu wawainvita muupenyu hwako anodawo time yako, anodawo kuti paite maadjustments pachikuriwa, because tikaramba tichitamba hujaya neumhandara marriage hazvibudi. Marriage tauya kuti tizoita munhu one, togara nemaprinciples edu, chii chatiri kuda kuita, toda kumboendepi. But kana pasina ipapo you find kuti umwe nomwe vanhu vanorama ma-individual lives, ndosaka pamuchizoona kutoti vanenge statement yanogara nchishandisa kuti vanenge vari pabus stop yedivorce, because kumba kwachona havagoni kufara, ivo hapana effort iri kuitwa yekuti chicho toita kuti tiendere mberi. Okay, stage yokudanana yatiperekedza muchato iyi, but from that stage pane imwe stage yakutera yereality, makudhila nema-real issues. Thank you. Ndinoda ndiverenge verse Genesis chapter 4 paverse 1. Zvino Adhamu akaziva mudzimai wake, iye ndokutora mimba akapona Kaini, akati ndawana munhu ndichibatsirwa naJehovha. Akazoponazve munun'una wake Abheri. Abheri wakanga ari mufudzi wemakwai, Kaini wakanga ari murimi wevhu. Imba yakukura kupindana kwemazuva uko, vambotanga vari vaviri, Adam and Eve, pane vana now Cain and Abel. Chapter 5 inotaura zvekare kuti Adam akazoita umwe mwana ainzi Sethi, pamusoro pezvo ndobva aita vamwe vanakomana nevanasikana. Yatokura mhuri. Mai muri kuona sei mai Ngwenya panyaya yemhando yechipiri nayo ina baba mai nevana, mune shwiro dzipi dzamungape? Mukati mekurarama taakufamba mumarriage vanhu two, kana Mwari atikomborera nevana, mhuri yakutotanga kukura, ine ma-adjustments ainotsvakawo physically, mentally, even kuti nzvimbo yedu yatiri kugara iri kukwana here. Unoona kuti vamwe vanhu vane capacity yokuti vaexpande, kana vanhu vasingadi kuadjusta kuchirarama zvinoenderana kuti mhuri igone kana Mwari akutipa vana, akutiwedzera mhuri yedu, chikomborero chatapuwa naMwari kuti tichikura. Ende hatikuri isusu chete, Mwari ari kuda kuti tione zvaari, tione chimiro cheukama hwedu naMwari pavana vaari kutipa. Saka dzimwe nguva vanhu vanokanganwa kuti vana chipo chabva kuna Mwari, ende pane responsibility yekuvarera kuti vafanire denga, vadzokere kuchimiro chinodiwa naMwari. Because hanzi izvoni Mwari achipa mukadzi nemurume, didn't he have residuary of spirits? Ndo zvinotaura Malachi 2:15 zvikanzi he had, but why? He was seeking a godly generation. Saka Mwari paanotipa vana ari kutitrasta kuti tichavareisa in such a way yekuti kana akuzoti vana vandakakupa vari kupi, toti hiye inini nevana vangu vamakandipa tiri pano. Nyaya yedu yakuda kudzika nawo pavachinyandura, pada kupinda nyaya yeparenting now. But because of our time tichambotora mafemo, topiwa one item of music, todzoka tichidzumburudza nyaya yemhando yechipiri yatiri kuona nababa mai nevana. Uzere nekunetswa hana nzvimbo ya Jesu, wabatwa nemirau hana nzvimbo ya Jesu. O amire pamsiwo, o guguza munzwe onyengerera hana nzvimbo ya Jesu, unopambadza nguva hana basa ra Jesu, usapambadza simba hana basa ra Jesu. Hauedzi kukunda kana kuwana mweya, daidza warasika hana
Jesu unotsvaka upfumi hana nguva yaJesu usingabati basa hana nguva yaJesu rufaro neupfumi ndizvo zviro unoda kuedza kuzvifadza hana nguva yaJesu watakura zvenando hana mchero waJesu hauna vamisumbu hana mchero waJesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro kumbana na Jesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro kumbana na Jesu. Tinokutendai wadiwa vateereri. Pachikamu chekutanga tanga tiri kukurukura mhando yechipiri ina baba mai nevana. Taona kuna Genesis chapter 4 verse 1 to 3. Ibvi nyangwe mubhuku raGenesis chapter 5 bhaibheri rinobuditsa kuti pakupindana kwemazuva vaviri vaya vakazoita vana, Adam naEve, vakazoita Cain and Abel, Sethi, vakazoita vamwe vanakomana nevanasikana vatisinganzwe nemazita avo. Pari kupinda nyaya yeparenting. But vachinyandura pane mibvunzo yakawanda inobvunzwa nemacouples, especially nevakuda kupinda muwanano, kuti nhamba yevana yechikristu chayo inhamba yakamira sei. Mhinduro dzatingawane pamusoro pemibvunzo like wamabvunza pastor, tinogona kurifeya kuBhayibheri. Kaenda kuna Timothy kunotaurwa pachena kuti kana munhu asingagone kuprovide for his own family kana vanhu vari pedyo naye anzi warasha kutenda. Saka kureva kuti kana tichikwanisa kuprovide hatina nhamba yatingadimbure kuti ndo vana vangaitwe. Kana tichingogona kuvachengeta togona kuita vana vedu kana 10. Mukatotarisa vabereki vekudhara vese vana Jacob mukatarisa vaita vana vakawanda because pfuma yacho yekuvapa vana vakanga vainayo. But vabereki vekare vakanga vane simba vachinyandura. Daudzuka kwamuri isusu mumba medu ya 10, 7 boys 3 girls. Mumba mevana John Wesley nana Charles Wesley vakanga vari 18. Same father same mother 18. Vana namai vemazuva ano vanenge vawiki. Muri kuona senya unoona 1 mwana atoneta 2 3. Rimwe dambudziko mufundisi handizive chii chakuitika neupenyu hwevanhu vemazuva ano. Mambotaura imwe pfungwa, takataura mupfungwa muchirongwa chapfuura kuti kune vamwe vanhu vari kupinda mumarriage so late. Tinovhiringa mamwe mastages ekumberi. Kune vamwe vanopinda early but wonzwa vachitaura kuti isusu nyaya yemwana kana kuti yevana tichiri kuronga. Regai ndikupe muenzaniso. Mafunga kuita mwana maane 40 years. Kureva kuti mwana yeye paanosvitsa 7 years dzekuti atange kuenda kuchikoro matone 47. Mwana yekuti achitangawo kuenda kuchikoro apedza azoenda sekondari azodi makumi 50. Munozotanga kupa rudo rwasekuru nambuya paifanira kupiwa rudo rwababa namai. Saka tinogumisira tabviringa mastages ekumberi. Ngatiite zvinhu nemwero wazvo. Kana Mwari atipa a gift, asana mbona pamuchato panonzi wardrobe yenyu yamuda kubvisa sechipo chimboimirai
tozokuudzai kuti uye kana tichinge taronga pekuisa. Vanhu vanongotambira because zvipo. Saka kana tapinda mumarriage Mwari ari ready kuti pazvipo ngatizvigashire kana chinge zvaya but zvoda kuti tironge tisaite zvisirizvo. Mai Ngwenya muri kuona senyaya iyi? Inini ndinoona sekuti pane mubvunzo wamabvunza kuti vana mai vanenge vakuita usimbe. Vanhu mama verenga kavhesi rekuti vanhu ngavarongeke. Munhu ngaatore zvaanokwanisa. Mukatarisa kana gondo chairo harikandiri mazai arisingagoni kufungatira. Rinokandira mazai arinorarira. Makambona kana inga huku ikararira amwe akasararirwa anotoora. Saka ndiri kufunga kuti nini zvakanakawo zveshawo kuti vanhu vaconsider family planning. Vorongana vobvumirana toda kuita vana vangani vatinokwanisa zvinhu zvakaoma. Ndizvo zvamuri kutaura zvokuti munhu anozoti ave pane rimwe zera hazvichaiti kuti aite mwana. Ini ndakaita mwana wangu last born ndakuda kutonotena 40. Do you know kuti waiti ukaenda kuchikoro manje ipapo tumacheya twemagrade 1 haucha mwana wacho nanenge vana mai vake vana mai vemagrade 1 ivo wakunge mbuya vaingaona muzukuru. Saka ndofunga kuti zviri right kuti vanhu vaite zvinhu nenguva yazvo but vachizivawo kutoti zvechokwadi miviri yana mai haichisina kusimba sei akanga yakaita vana mai vedu. Mapiritsi anonwiwa, chikafu chinodyiwa, ma-environments, ma-careers zvinoconsiderwa. There are a lot of things zviri kuuya into play zvoti munhu kuti achiita mwana profession yake yakufa. Saka vari kuita achibhajeta time yekuti zvese zvikwane paplatform yelife. But kune vadiwa vateereri vari kutarisa chirongwa nababa nanamai, bhaibheri rinotaura kuti berekanai muzadze nyika. Vamwe tisaite nhungo vemubhaibheri vakanga vane vana vakawanda. Tatoona vamwe vakanga vane vana 10 and the like. Saka we expect you kuti you push and press. Anyway, pfungwa dzamuri kutaura vedare dzakanaka chaizvo. Tinofana kuita vana vatinokwanisa. 1 Timothy 5:8 anotaura hanzi kana munhu asingagoni kuprovida especially for his immediate family, munhu iye akaipa chose, akaipa kutopfuura vanhu vasinganamate. Then pane imwe nyaya ndoda kuuya kwaMai Ngwenya. Munoona mayuthi mukomana achitotaura kuti ndiri kuda 5 vana, totaura kumudzimai wake 5. Ndiripi rimwe dambudziko rinogona kuitika? Aiwa, kuda 5 hakuna kuipa, asi uri kuda 5 vauchatakura herewo. Because pregnancy chimwe rekandidzokere mashure mbichana past. Inini ndoda kufunga kuti vanhu vari kupinda mumarriage vanofanira imimi vafundisi vanochatisa batsiraiwo varume vazive kutakura manetsero akunoita. Varipo vamwe vanoda kungoti angoone mukadzi wake akatakura mimba chete for personal reasons, aenda kumuchipisa kana kuita sei. Vamwe zvechokwadi vanenge vachitoda vana but makamboona here kunetseka kunoita mai kana vakazvitakura. Vanoti kurutsa zvekudya zvimwe hazvichadyiki ende kurara bladha rakazara. There are so many challenges that come nekutakura. Saka munhu kuti angodeclare kuti ndoda varume havatakure mimba havatomuzika havasvotwi. Ende zvimwe zvachona ini zvanachiti demaraira vakomana ndezvekuti ngaangoziva kuti dzimwe nguva mimba yacho inogona kutosvotwa newe iwe baba vacho. Kutonzwa vachindinhuhwira body smell yavo, perfume yavo, makafinya miro kavo ndichingosvotwa navo. Saka kana varume vakasaziva izvozvo mumamarriage anotofa kuti akundivenga noti haasi kuziva kutoti what does it entail to be pregnant for a woman. Masoko makukutu chaizvo. Kune vakomana vanogona kuti vari kuda vana 5 or 7. Chimwe chinogona kuitika munogona kutadza kuwana kana mwana ingari yeutano, oro mai vanogona kuita mwana 1. Maybe madoctors obva kuti it's not safe kuti atakure pamwe pamuviri. Then kuna vamwe vanogona kubereka neop Caesar. Madoctor anogona kurekomenda kuti 4 kana mazoexceeda zvinogona kuita machallenges. Saka zvine machallenges. So pamhando yechipiri pari kuuya nyaya yeparenting again. Yeparenting. I've seen kuti gakanji rinogona kufamba. Makambonzwa nyaya kuti rakrosa ndobva rati vana crossai, ndobva raona kuti vana vari kufamba neside. Tikandati fambai straight, vana vari kuti ndo mafambiro amamuchita sei, but mai vari kuti aiwa kufamba kwamuri kuita hakuna style. Munoti kudi elder panyaya yeparenting? Tine anonzi ma-preconceived ideas ekuti isusu tine zvatinoda kuti vana vedu vave. Dzimwe nguva ivo havazvikwanisi kana kuti havagoni kusvikawo malevel. Pamwe ini ndakava doctor, sinda kuti vana vangu vaite madoctor.
hazvigone kufamba zvakadaro. Vana vakapuhwawo zvipo zvavo naMwari, saka tine machengetero mamwe atinofanira kuvaita. Kwozoti kana chidzidzisa vana, ngativadzidzisei nzira kwadzo dzekuti vafambe nekutevera. Ndoda kuba pane muenzaniso wamapo. Mumwe ticha ainyora kumberi pabhodhi, akanyora spelling yekuti hari, iye anga nechirurimi, saka aidzidzisa vana vegrade 1 akavati iti hari, vana ndobva vakuti hari. Iye aida kuti vati hari, but vaitedzera zvaaidini, zvaaitaura, because ndo zvaibuda muromo make. Saka vana kana vakatarisa vabereki, we are role models. Vane zvavanoona, vane zvavanonzwa, zvavada kutedzera, zvatinoita chaizvo. Kana ukaona vana vakaenda kumahumbwe ukavati itai ana baba nana mai, anoita exactly zvinoitwa kumba kwani, kumba kwavo, because ndo zvaanoona, ndo zvaanoziva, ende zvaanoda kuteedzera. Panyaya yeparenting mune point here mai Ngwenya? Dzakawanda pastor. Parenting itori ndofunga topic inofanira kuzimirira yega but inonzi train up a child the way he should go. Saka training kuleader. Vana ava haugoni kuvati ita zvandiri kutaura, vana vanoita zvavanoona zvichiitwa. Saka dzimwe nguva tinoparidzira vana kuita zvinhu zvisingagoni kuitika. Pane vana vaiagiwa last week vachiseka zvikanzi imimi vabereki munoti toda kuti mudzidze, tarisa zvaita vamwe vako, tarisa zvaita vamwe vako. Kwemimi makore amakakura vana strive masiva vanga vasikuenda. Sei muri kufunga kuti isusu tinofanira kushanda kudarika zvamakaita imimi. Saka vana vanoda kuti isusu life yedu ingove encouragement. Ndaitaura vasikana vangu panapa ndikati inini mai vedu pavakakura vaiti mangwanani ega ega, maybe kuma 4:30 wainzwa mangwanani tenzi muchanzwa ndoi. Havana kumbotaura kuti kana maane mhuri dzenyu zvamunofanira kuita. Vangotudza kuti panapa pana mugoti unorara uchitora temperature taito. Saka inini ndaamaiwo saizvozvo ndo zvandiri kuita vana vangu. Saka patinorarama training up vana vedu haisi yekuparidza, ndeyekurarama. Uyezve ndikatarisa gondo, rega ndibe nguva yakawanda, gondo mukaritarisa rinotraina vana varo. Ndorifarira gondo, ndinotofarira kutaura nezvaro sibereki. Gondo rinoti kana richitraina vana varo kubhururuka, hanzi gondo rinonovhima hariuyi richidamburira vana chikafu, rinongovapa chimbishi ichocho chiri fresh, zvodambura zviri tuma-eaglets kudero. Then kana papa kubhururuka, rinovadzidzisa futi kubhururuka, vachiita kunge vari kudonha, but rovadzidzisa kuti vagone kufly. Kusvikira tavagona kufly twega, gondo roabhandona. Saka isusu vana vedu dzimwe nguva hatisi kuvatraina kurarama vega, zvokuti chero ndikadropa dead mwana wangu haazivi kana kurana kana kunobhadharwa maretsi kana kuti musha chii chinoda kuitwa, haazivi maobligations epamba, anongori mwana at 30 something aringonzi mwana. Pane pfungwa yemataura yakakosha yekuti vana focus yavo haisi pamawords atinotaura. Hatisini kuti many a times vabereki vanofungidzira kuti kutraina vana verbal this no, vana vanonyanya kutarisa pane zvatinoita as in ma-actions. Ende mweya uchiprofita une imwe nyaya unotsimbidzira pamhando yechipiri yefamily kuti misikanzwa yatinoita isusu vabereki kana vana vakuita vanowedzera more energy. David akaita vakadzi 10, Solomon akawedzera chitema chababa by amenoti how many hundreds, ndobva aita vakadzi 1000. Handiti you see, saka mimwe misikanzwa yatinoita vana they aid energy. Nengarenguva yedu hande pamhando yechitatu tiri kuona baba vari kusara vari vega nevana. Ameno mune zvekutaura here pamhando iyi, baba vari kusara vega nevana? Handizivi papfungwa yamabvunza mufundisi. Pane kusara kwokuti mai havasisipo, mai vashaya, right. Saka ndakubatai zvakanaka, mai havasisipo, baba ndo vasara nevana. Zvinotoriwo nema-challenges azvo. It's very unfortunate situation yekuti rufu rwakauya, but muchazoona kuti even marererwo evana baba vasara anenge akaoma, inenge ichiri mhuri ende inenge ichitarisirwa kuti iraramewo nemararamiro anoita mhuri dzina baba namai varipo. Saka pane zvimwe like toti ndibaba vane vanasikana vachikura, machengeterwo avo vane mastages avanoenda nawo, nofunga tese tunoanzwisisa. Saka zvazvinoreva ndezvekuti baba vane zvimwe zvavasingagone kuzoadresa. Vanhu vanogona kutaudza nekukura kutaurira baba kuti vari kufesa matambudziko akaita sei pamiviri yavo kana zvimwe zvipfeko zvavanenge vakuda. Baba vakatadza kuzviziva vanogona kuzviiginowa zvikakonzeresa dambudziko rakakura rokuti vanhu vanogona kurasika kana kuzotsvaga rubatsiro kunze kana kuita decisions ari awkward nemhaka yekuti baba vanenge vasara vari voga.
Maingwenya mune zvekuwedzerera. Inini handisi kuda kutaura kuparenting, ndoda kutotaura challenge yekutoti ivo baba vakasara vega depending kuti vapa stage ipi. Dzimwe nguva baba pasecond marriage vanotanga kuita mablunders kana vakutsvaka shamwari. Saka ndinoona sokuti vana baba vanosara vari vega vatori padambudziko rakakura because havagoni kumira vari vega. Vanotoda mubatsiri all the time. Saka pakashayikwa kubatsirana kana kubatirana semhuri kuti titsvakire baba mubatsiri, munhu anouya anoita muvengi wevana. Saka chinodiwa ndechekuti baba vakasara vari vega vanofanira kuramba vakabatana nemhuri yavo, vochigara pasi because munhu akuuya hachisiri choice yababa seyepakutanga, ari kufanira kunyengwa nemhuri yese, tiri mashareholders. Saka tiri kungoti isusu kana baba wasara vega ngavasazogara nguva yakareba varega because havazogoni kurarama zvinofadza Mwari, vachatadzira Mwari. Kana zvichigona sevana ngatibvumire baba vedu vaenderere mberi vasarudze shamwari, nokuti vanogona kufa even health wise. Pane zvimwe zvinodiwa kuti baba vabatsirike vaine mubatsiri. Muri kutaura masoko makukutu. But iyo mhando yechitatu yakada kuti siyane nemhando yechine yatinoda kuti bate. Hatisini kuti iyo hainyanyi kuita dambudziko pakudai. Varume vazhinji vane dambudziko rekuti mudzimai akashaya. Pane makesi akawanda ekuti mai vakashaya. Hatisini kune mamwe mafamilies ekuti kuno umwe murume akachata 7 days after mudzimai wake ashaya. Pane point yamataura Maingwenya which is very important, nyaya yeshwiro dzeupenyu. Kuna varume vakuda kutsvaga umwe mudzimai panodiwa counseling. Remember pane machanges akawanda aitika, wane vana, uda kuona kuti uyu wauda kutora uyu munyowani uyu anogona kuirana here nevana, oro panogona kuita bongozozo again. Musoro nyaya uri kuti kupindana kwemazuva muwanano. So baba vasara vega nevana. So what is key pari kudiwa shwiro dzeupenyu? Then ingarenguva yedu pane mhando yechifo yamai vanogona kusara vega nevana. I don't know Maingwenya mune zvekutsanangura here panyaya. Chandoda kutaura ndechekuti kana mai vakasara vega it's easy kuti vagone kuenderera mberi because mai vari muteritori yavo. Tine mhuri dzakawanda dzatinoziva dzakatota vana vakaenderera mberi zvakanaka. But mai vose zvatambotaura kuna baba, kana kuri kuti vanofanira kuenderera mberi, vanofanira kuconsider vana because havachagoni kuenderera mberi. Hanzi zvoni gonyeti harigoni kupaka muna First Street because trailer yacho yakakura. Pane harichangopaki pese pese. Saka tiri kuti isusu mai vane vana havagoni kungoti nhasi ndakutongomuvha murelationship. Vanofanira kuconsider kuti future yevana yakaita sei. Uyezve vanofanira kuziva kuti chinonzi kuchikristu kugona kuenderera mberi. Saka kusara uri wega hazviri kuti wasara uri wega. Mwari akavimbisa. Ina satanzwa panonzi Mwari anoti ndiri Mwari wehumburukwa, ati ndiri Mwari weshirikadzi. Notanzwa kuti varume vaneka kuenderera mberi kavanogona kutoita. But vana mai vazhinji vashoma varume vanosangana navo vafirwa vanoramba vari vega. But vana mai vanogona kurarama kusvikira pakunofa achichengeta vana vake. Saka zvinogona kuti munhu agare nevana vake. Powerful. Vachinyandura tina umwe district pastor wedu vainzi Pastor Dampton Piri, vakanga vari blind but very intelligent. Vairidza keyboard. One time ndakatasa transcript ravo ma A+, funza kuti why pastor keyboard chizvikanza sometimes kutoona ikoko ndokuita kuti musagone kuridza keyboard. So mabiologists vanoti imwe sense ikafa mamwe anoraiza. Ipfungwa ipi yamungagone kuadvisa dzimwe shirikadzi kuti ndokupera kweupenyu here? Isubject inonakidza zvikuru kudzidza nezvayo because inobatsira vakawanda vana mai vanoshayikirwa nevarume. Vamwe vanopererwa nzira inoguma nemhaka yekuti baba hawasisipo, but upenyu hunofanira kuenderera. Ndoda kuti ndivape kuti upenyu hunogona kutonakidzawo baba vasipo. Tinogona kutoreiza vana vedu nenzira inogona kutofadza Mwari. Kune vanhu vanoexploita chirikadzi, pangave panhamo, mungava mumaprograms. Vanhu vakada kuenda kusession kundosarudza vafundisi, haugonzwa vachisarudza chirikadzi. Asi pakanzi anorara panhamo kunonzi variko, nekuti havana vanovabvunza vanhu vanenge vakuvaexploita. But ndoda kuti ndivataure kuti tine kodzerowo sana mai yekuramba zvimwe zvinhu nekugamuchirawo zvimwe zvinhu.
ende sechirikadzi nevana vangu ndinogona kutoudzawo vanhu kuti program Sunday ifamily day musauye kumba kwangu. Ndikatoone mhuri yangu tikafara mumba medu ndinogona kutorongawo kuenda kuKariba nevana vangu tikatoenda. Izvi zvinhu zvinogoneka zviri kuti upenyu hunoguma nekuti baba havasisipo. Kune zvinoguma zvimwe zvinoramba zvichienderera mberi. Maingwenya mune 1 second. I've seen kune shirikadzi dzakawanda, they always complain sometimes. Vakatoona vanhu vakatomira vanototi hakuna umwe munhu vari kutonyaya inini bedzi. Vamwe vacho vanopedzisira vakukumbira, vanonzwisa tsitsi, dressing, even whatever. Iadvice ipi yamungapewa apa? Pastor topic yamatanga nguva yapera inoda muzotitsvakira umwe mukana. Asi chandoda kutaura kunana mai vese vakashaikirwa. Mwari havanyepe, Mwari vanotaura chokwadi ende mapromises avo they are true. Tine ma-testimonies ema-widows who have done much better and who have continued to march even vari single. Dambudziko ratinoita nderekuti we over depend on people. Mwari anoti our blessings come neither from the east nor from the west, but they come from the Lord. The moment we make ourselves vanhu vanoda kutakurwa tinoremera vanhu because like tarisai mazano azviri kuita every day tine news dzevanhu vari kufirwa. Saka ndiani asina hama yake shirikadzi. Saka mawidows akadzidza kuzvimiririra kuve kuita maprograms avo kuti munhu aendere mberi ari ega, zvinogona kutibatsira kubisa dependent syndrome kana kuita mapity parties, kuda kunzwirwa tsitsi nevanhu vese. Dai Mwari atibatsira tagona kuenderera mberi despite your situation. Tangira ipapo, tangira pane zvauinazvo. Thank you. Toda kuti tende chinhu chandoda ndikuvimbisei vadiwa vateereri ndechekudai mamwe ma-lessons ma-foundational kind of. Pane mamwe ma-issues atichadiscussa akazvimirira oga. Chataura nezvenyaya yesex, even nyangwe nyaya yeshirikadzi yakazvimirira ega, or even yechimborume. Pane nyaya yatoda kuti tingopesa maminutes mashoma asara. Tine imwe mhando inogona kusara vana chete. Mune 2 words here dzamungataure? Vamwe vanofunga kuti dzikanzi dzaanherera isisiri mhuri. Inoramba iri mhuri kunyange vana vasara vari vega. Tinototarisira kuti vana ivavo upenyu hurambo huchienderera futi mberi. Saka tichiti vabereki ngatidzidzise vana vedu maskills zvinoita kuti upenyu huende mberi. Ngatirege kuti kana tine vana pamba tinovaitira zvese, kuvawachira, kuvaitira mabasa epamba. Ivo vanofanira kudzidza vari vadiki kuzviitira so that kana vabereki vakasavapo vanoziva nzira yazvaitwa nazvo vanogona kurarama vasingadepende nevamwe vanhu. Thank you. Maingwenya mune zvekuwedzera. I also wanted kuti mubva mataura imwe mhando sezvo tati i-foundational ye-extended family. Okay. Mune ma-seconds. Okay. Inini ndikuda kufunga kutoti ngatigarei iri ma-conversations emumhuri dzedu ngaaratidze zvechokwadi kuti hatigirarami nokusingaperi. Ende tikangogara zvirimo kupfunga kuti hatirarami nokusingaperi, tinopa vana vedu simba rekugarawo vachivhura maziso kuona kuti vanozoadjusta sei. But tikararama tisingavadzidzisi kuve self-dependent, tisingava-include mumafamily decisions, vavega vanenge vakudecidirwa even nevamwe vasina hanya nevana vatasiya. Saka zvakanaka kuti tiri kurarama ngatipei vana vedu information yese where they can go to, who they should trust, zvinhu zvinoda kuitwa ma-legal issues. Ngatinyorei list, if anything happens to you mune list here yekuti izvozvizvi mukadona mukafa kana necovid yo iriko sevabereki, vana venyu chicha vanofanira kuziva ndekupi kune zvikwereti, ndekupi kwamune zvikwereti. Kana vana vasingazivi tinoita challenge yekuti zvinhu zvese zvinokanganisika mukati memhuri. Toda kuti tende. Pane imwe pfungwa maybe wachinyandura second again yandakaona yekuti vabereki vakafa, umwe mwana anotorwa namai nini, umwe natete, umwe nasekuru. Makakura mese 5, but umwe atorwa, umwe aenda nokwe. Is it a good? No, zvinodistorta unity hwefamily. Vana vatachita kuti vagare vari pamwe chete sekukura kwavakadini kwavakaita, kuvaparadzanisa kwakuvaita kunge vasiri vanhu vamwe chete, tisiri hama. Dai titotsvaga zvimwe vanhu vanga vabetsera vanouya kuzovabetsera vari panzvimbo yavakanga vagara nevakakurira nekujaira. Thank you. Toda kutendai vadiwa vateereri. Zvirongwa zvedu zvicharamba zvichiendera mberi.
Imwe mhando yacho ndema-extended families, vanhu vari kufa COVID, vanhu vari kufa neHIV, cancer, zvirwere zvakawanda. Remember any family, vamwe tichachengeta vana vasisi vamukoma, ngatingonzwisai wedhi zvimwe kuda rekuti extended nderechiwestern here. We are one family. I've seen kuti kune vamwe vanhu vekuti kana achigeza mwana wake anogeza nemvura yakachena, kana ageza mwana wasisi mvura yakasviba, wake anomupa 6 pieces nemakotapeya, wasisi anopuwa 2 pieces. But life, what goes around comes what? Comes around. Mukupedzisira again pane imwe church vakaronga outing ye-family life. Vamwe mai ndobva vabvunza kuti tiri kuenda here neshirikadzi. Vasati vapindurwa ndobva vati aiwa hatisi kuda shirikadzi, vanotitorera varume. Hazvina kutora 3 weeks, mai vakanga vataura mawedzi wavo vakanga vatova shirikadzi. So mhando yese mukupindana kwemazuva Mwari anovaziva. Zvekare kuvana unherera une zera. Munoona umwe mwana ane 30 years ane ndebvu achikuti ndiri nherera achichema, aiwa zvine zera. Saka charamba chiendera mberi nezvidzidzo zvedu. Dai Mwari angatikomborere, angatipe tariro inofadza iri maari, vachinyandura vachatinamatira. Kuna Mwari Baba vari kudenga, tokutendai nezvidzidzo zvazviri pakati pedu. Chitikomborerai kune vanga vakurasikirwa netariro nevanga vakarasika direction neMwari. Totenda kuti chidzidzo ichi chavadzorera munzira uye chavabatsira kuti vagokwanisa kukuziva kuti ndimi Mwari nekukuteverai. Tonamata zvose zvitichisiya mumbiri yenyu inogara nokusingaperi. Amen. Amen. Murapi mkuru uripo, wemudza ndiye Jesu, anofarisa varombo, inzwa izwi ra Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, zvitadzo zvasunungurwa, inzwa izwi ra Jesu, fambanyi naye kudenga, tigereko na Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, mbiri kunyenye ya Mwari, ndinodawira Jesu, ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu, moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu, zita rake ritendwe,
Jesu, zita rake litendwe, zita rake likudzwe, zita rake liimbwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, zita rake litendwe, zita rake likudzwe, zita rake liimbwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu